tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichimba kuti makava nesvondo rakanaka, ndichimba zvekare kuti makagona kubatana nesu pavhuserere rekuporesa ratakava naro namufudzi Kristu akakutumirai. Zvimwe zvakabuda, dzimwe shumiro dzamufudzi Kristu dzavakashumira kwavakaita pavhuserere iroro, ndinoimba makagona kubatana nesu. Namato iyoyo yatakakutumirai, namato yakanamatwa namufudzi Kristu vachiporesa vanhu, igamuchirei. Ndo minamato iri kuporesa vamwe, yakaporesa vamwe, ndo minamato ichakuporesa iyoyo. Saka doda kuti mugamuchire minamato yose iyoyo. Haleluya. Ndoda kuchingamidza zvekare, uye ndoda kuti titarire pashoko raMwari pakutenda mufudzi Kristu. Ndoda kweshoko ravanotitumira nguva imwe neimwe vachitidzidzisa shoko raMwari kuridza nemubhuku reRhapsody. Ndoda kutarira pachidzidzo chanhasi chinotaura pamusoro pechiryo. Nhasi sekuziva kwamunoita isvondo yekutanga yemwedzi wambudzi. Senguva yose pakutanga kwemwedzi saizvozvo tinodya chidyo. Zvino chidzidzo chanhasi chinotsanangura pamusoro pechidyo ichocho, chitibatsira kunzwisisa zvimwe zvakakosha chidyo ichocho. Kwanzi chiziviso cherufu rwavo, chiziviso cherufu rwavo. Johani 3:53 inoti Jesu vakavapindura vakati, regai ndikuudze ichokwadi, idyai nyama yemwanakomana wemunhu, inwai ropa rake, zvisizvo hamungararami, hamungavi neupenyu. Mufudzi Kristu otsanangura. Kwanzi Pauro ane zvaakamboziviswa mweya wake, Ishe ndivo vakamuzivisa zvinhu izvi. Anozvitsanangura mutsamba yokutanga kuna vaKorinde chitsauko 11 ndima 23 kusvika 23. Zvinhu izvi ndezviya zvakaitika usiku hwakapandukirwa Ishe Jesu. Ishe Jesu akadya chidyo musi uyu. Chidyo ichi chakanga chakakosha zvikuru. Ndicho chakanga chiri kutaurwa naPauro mundima iyi. Johani anonyorawo zvakaitika usiku uhwu, asi haana kutaura nezvechidyo. Nhoroondo yake inotaura zvimwe zvakaitika usiku uhwu. Zvinhu izvi zvakakosha zvikuru, zvinotibatsira kunzwisisa zvakaitika usiku uhwu. Saka Pauro anotsanangura zvakaitika usiku uhwu. Anoti Ishe Jesu vakatora chingwa, vakabva vatenda Mwari pamusoro pacho, vakabva vachimedura, vakachipa kuvadzidzi vavo, vakati, torai mudye, ndiwo muviri wangu unomedurirwa imi, itai izvi muchindirangarira. Vakazopedza kurayira, Ishe Jesu ndokubva vatora mukombe, vakataura zvekare vakati, mukombe uyu isungano, ndiyo sungano itsva muropa rangu, itai saizvozvi pose pamunounwa muchindirangarira. Isu tinodyawo chidyo, tinenge tiri kuparidza rufu rwaIshe Jesu, ticharamba tichiruparidza kusvika vadzoka. Izvi ndizvo zvatinoziviswa tsamba yekutanga kuvaKorinde chitsauko 11 ndima 23. Inoti, nokuti nguva dzose kana muchidya chingwa ichi nokunwa mukombe uyu
munenge muchiparidza rufu rwaishe kusvikira vachidzoka. Ndima iyi mune shoko rinoti kuparidza. Shoko iri rakadzama zvikuru, rinoturikirwa kubva kushoko rechigiriki. Shoko rechigiriki racho nderinoti katagelo, rinoreva kuparidza, rinoreva kuzivisa vanhu. Izvi ndizvo zvinoitika patinodya chidyo, tinenge tiri kuparidza rufu rwaishe Jesu. Haleluya! Saka wanzi chidyo chakakosha zvikuru, chinotibatsira kutora nhaka yedu, iyo nhaka iya yatakasiyirwa namuponesi Jesu, iyo iya yavakarayira vasati vafa. Nhaka yakadai yakakosha zvikuru, iyo nhaka inorayirwa nemunhu ava kunofa. Saka isu tinodya chidyo, tinenge tisiri kungoita zvirango chete, tinenge tiri kutotora nhaka yedu, iyo iya yakasiya yarayirwa naishe Jesu. Munhaka iyi ndimo mune fuma yavo yose, ndimo mune masimba avo. Ishe Jesu vakatipa zvinhu izvi zvose. Ishe Jesu vakafa, saka isu tava kugona kutora nhaka iyi, tava kugona kuidya. Asi Ishe Jesu vakazomuka kuvakafa, kureva kuti hapana achagona kutitorera nhaka iyi. Jesu vakamuka kuvakafa, saka havasi kuzorega zvakadero zvichiitika. Izvozvo ndizvo zvinofadza zvikuru. Mwari ngavaropafadzwe. Haleluya! Saka kwanzi Jesu pavakanga vachidya chidyo, vanga vane nhaka yavanga vari kutorayira. Vanga vari kurayira nhaka pavakanga vachidya chidyo ichi. Munhaka iyi ndo mavakatisira fuma yavo, ndo mavakatipa masimba avo ose, ndo mavakatipa maropafadzo ose atinawo savatsvene vaJesu nhasi. Zvino patinenge tichidyawo chidyo nhasi, tinenge tiri kuzivisa vanhu vose, tichiparidza nezvenhaka iyoyi, tichizivisa vanhu kuti takapiwa nhaka iyi, tichizivisa zvisikwa zvose kuti takapiwa nhaka iyi, tichizivisa utachiona kuti takasiyirwa nhaka yeutano hwakanaka, kureva kuti tiri kuzivisa utachiona kuti hahuchagoni kutirwarisa kana kutikanganisa. Tichitaura saizvozvo, tichizivisa vanhu mweya yechina, ngirozi nezvisikwa zvose zvinofema nezvisingafemi. Kwanzi Jesu pavakafa ndo pavakatiwanisa nhaka iyoyi, ndo pavakasiya varayira nhaka iyoyi, uye kwai inhaka yavakarayira vaakunofa. Zvikanzi nhaka inorayirwa nomunhu aakunofa yakakosha, nokuti haina unogona kusara achishandura. Ndo yakanyanya kukosha iyoyo. Mashoko anotaurwa nomunhu aakunofa mashoko anorangarirwa narini narini. Asi kwanzi Jesu havana kungofa zvikarova, vakati vafa, kufa kwavo kwakaita kuti tigone kutora nhaka, nokuti kana munhu asati afa, nhaka yake hapana anogona kuidya, hapana anogona kuitora. Saka Jesu vakarayira nhaka ndokufa, kureva kuti tava kugona kutora nhaka iya. Asi Jesu vakazomuka kuvakafa, kuitira kuti pasawana munhu anogona kutitorera nhaka yedu iyoyo, nokuti varipo mene kuona kuti tawana nhaka iyoyo mumwe nomumwe wedu. Haleluya! Saka hapana munhu anogona kuzongouya achiti Jesu zvavafa, ndakukutorera nhaka yako iyoyo, ndakuita yangu. Hazvichagoni kuitika izvozvo. Haleluya! Saka ndo zvatava savaKristu, ndo zvatava savatsvene vaJesu, ndo zvatava savanhu vakazvarwa patsva, vanhu vakashanduka rudzi. Takasiyirwa fuma yaJesu, takasiyirwa masimba avo, masimba avaishandisa vachifamba vachiponesa vanhu, vachirarama, vachikurira zvinhu, ndo masimba atavaonawo isu. Saka tagona kurarama saJesu, tagona kuita zvavaiita ivo. Vakatotaura vachiti, kwanzi anenge andigamuchira uchatoita mabasa akakura kudarika andiri kuita. Kwai uchaita mabasa andiri kuita aya, uye achatozoita akakura kudarika andiri kuita aya. Ndo zvatiri kuona nhasi, zvokuti
takuona zvinhu zvikuru, tichiita zvinhu zvikuru, tichiwana zvinhu zvikuru. Haleluya. Saka patinenge tichidya chidyo, toda kuti urangarire iko, toda kuti tidye chidyo. Toda kuti urangarire kuti paunenge uchidya chidyo kudaro, unenge uri kutoparidza nhaka iyoyi yakaitwa naJesu. Unenge uri kutoparidza rufu rwaJesu, uchitaura kuti Jesu akafa, saka nhaka iyi yangu. Jesu akafa, saka masimba aya angu. Jesu akafa, saka maropafadzo aya ava angu. Haleluya. Ngatingonyengetera tigopinda muchidyo. Oh, haleluya. Baba, tinokutendai, tokurumbidzai. Ndopambiri nekudzo kwamuri, nokutendai nokuda kwenhaka yamakatisiyira, nhaka yeutano hwakanaka, nhaka yefuma, yemari, yefuma yepano panyika, nhaka yemufaro, nhaka yorugare. Tinokutendai nhaka yokukurira zvose zvatinosangana nazvo. Tinokutendai nokurumbidzai, topambiri kwamuri. Tinoparidza iko zvino patinodya chidyo, taura kuti nhaka yedu. Tinoparidza kuti hazvichaiti kuti tirware patinodya chidyo nhasi. Tinoparidza nokuzivisa zvisikwa zvose kuti hazvichagoni kuti tikurirwe, hazvichagoni kuti tikundikane, hazvichagoni kuti tiodzwe mwoyo, hazvichagoni kuti tishungurudzwe, hazvichagoni kuti tikanganiswe kana tibate kana kubatwa noutachiona, hazvichagoni kuti tife. Haleluya. Tinoparidza kudaro tichidya chidyo ichi nezita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai nokuda kwomuviri wenyu wakamedurirwa isu. Totora chidyo ichiko zvino, totora chingwa ichi chichiropafadza nezita ramambo Jesu, tichipupura kuti nhaka iya yedu, nhaka yomufaro, nhaka yeutano hwakanaka, nhaka yokukunda, nhaka yorugare, hapana chichatikanganisa, chichativhundusa, chichatitirumusa panyika pano. Takatorwa tikakunda, takurarama savakundi nhasi. Amen. Haleluya. Ndokuti tutore chingwa ichocho, tochiropafadza, uchidya. Haleluya. Ndokuti utore mukombe zvekare, ndima dzedu tatoziverenga nechekare. Ndokuti ndinamate zvekare, chiropafadza mukombe uyoyo, tigounwa mushure mokunge tauropafadza. Baba, ndakutendai nokuda kweropa renyu ramakadeura pamuchinjikwa. Tinokutendai nokurumbidzai, topa mbiri kwamuri, topa kudzo kwamuri muzita ramambo Jesu. Ndakutendai, ropa iri ndo rakatitangira sungano tsva. Ropa iri ndo rakatitambidza nhaka yamakatipa muzita ramambo Jesu. Toropafadza mukombe uyu, chengetera munhu wese ari kumwa nini nezita raJesu. Ndokutendai kana anga ane mhosva yakapara, zvivi zvaakapara, zvinobviswa kubva paari. Hazvichagoni kukanganisa kurarama kwake nezita raJesu. Nokutenda nokurumbidzai. Amen. Haleluya. Nokuti tore mukombe uyu unwe. Nokuti tichitenda Mwari zvino, tichivarumbidza nokuda kwechidyo chatava nacho. Tichitenda Mwari, tichirangarira zvatapupura. Baba, tinokutendai nokurumbidzai, topa kudzo kwamuri. Tinokutendai nokuda kwechidyo ichi, tinokutendai nokuda kwenhaka yamakatisiyira, tinokutendai nokuda kwokukunda kwamakatigadzirira, tinokutendai nokuda kwoupenyu hwamakatipa, makatishandura rudzi, mukatiita vanhu verudzi rwenyu. Tinopa mbiri nerukudzo kwamuri muzita ramambo Jesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Chava nemwedzi wambudzi wakanaka. Chabudirira pane zvose zvamuchaita. Chagara muri vatano muzita ramambo Jesu. Patisange zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari chiwadzana pamwe chete. Mwari akuropafadzei. Amen. Makandi pari okutsindi
nekusingaperi. Mwari ndimi munotonga, muchatonga ishe nekusingaperi. Mwari ndimi munotonga, muri mkuru mune nzizi hwakanaka. Muri mkuru mune nzizi hwakanaka. Muchatonga narini, muchatonga narini, muchatonga narini. Ishe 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 mkuru ishe. Oh, shatarakabashi. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai nhamba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org.
Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi, kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu, kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.